zvinhu zviya zvatanga mutambo watsvuka ropa manje iko zvinezvi pari kunzi VP Chiwenga vari kusamona President Emmerson Mnangagwa. That's the current situation zviri kutoitika muZimbabwe right now. On Monday chinenge chakabvunduka chakachaya, ndo nyaya tiri kusangana nayo muma streets social media matinofamba tichisangana nenyaya panapa pane zvinhu zvinenge zvichitaurika. Iri kubuda paZim Live ndo vari kudedzera kuti zvoni ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa has launched an unrestrained attack on VP Constantino Chiwenga, labeling him a cruel, illiterate, and an electoral liability. Mutsvangwa harbors ambitions of being ZANU-PF leader and sees the retired army general as a stumbling block to the realization of that dream. He used an interview with dug up to Hama Chiwenga while also casting doubt on his war credentials. The interview was recorded on February 17, 2025, but was not released until Zim Live understands. Chiwenga has requested a meeting with Mnangagwa on Monday to discuss Mutsvangwa's outburst. Zim Live understands. That's the current situation in kutoitika muZimbabwe. Ndosaka mchona kana tichinge tatoya panapa panyaya version. Tatoya nenyaya kuti tionesane aiwa kamunongoziva kuti vanhu venyaya version vatondidedza Kulient. Mbotoonawo kuti chii chiri kunyatsoitika panapa. Ndikataiwa regedzai ndiwe ndisangana nemi ndiudzewo vanhu zviri kuitika. So ndo nyaya tiri kusangana nayo. It's Zim Live, it's everywhere. That's the current news, the trending news right now that is happening. I know kuti munogona kunge mune zvakawanda zvekutaura ende vamwe une majaira kundiona ndiri paKulient. kuKulient ndiko kwatinoti tanga nekulaika kuti ZANU-PF iboyikani. I don't know kuti panapa pari kuzvigona sei. But inini ndangoti kupfurene pano ndikuzivise zvinhu zviri kuitika muma streets ese social media. So ndinewo zvimwe zvandinenge chizoda kuti muzonzwawo. Munongoziva kuti ini kana tichinge ndauya munongoziva kuti DNA yaKulient kana ichinge yanhingirikina pane zvinozongosiyiwa. So I know kuti vanhu vanongooneka kuti saka tineka audio reke tichanzwa ndokuitira plan. Sara makateerera muchizondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section. But it's very important to like and to follow. Aiwaka isusu tinenge chingoti ngatisimudzirei machannel anenge achangobuda akaita seaya, because you never know nyaya dzofanira kusvika dzichinzwika kwese kwese. Bye bye. Vanhu veZimbabwe vanenge vanhu vasingazivi zvavanoda kuti vaite, havazivi. Vanogona kungochinjiswa pfungwa dzavo nechinhu chidiki so chiti vachinja zvavanofunga. Chero misha yavo ndozvavakaita. Kutambura unonzi vanotambura, hausi kutambura kuti vanotambudza nekuti chii chiri kuti vanotozvitambudza. Imwe maZimbabwe munotozvitambudza nokuti hamuzivi pamumire, hamuzivi zvamunofanirwa kuita. Gore ramuchaziva zvamunofanirwa kuita nezvinofanirwa kuitwa nekuti chii chinonzi nyika, muchaona muchigona kufunga. Iye zvino hapana wamboti agona kufunga kana kuziva zviri kuitika munyika. Kana ndakatotarisa zvangu ipo pano, kana ndakatotarisa izvozvo hapana atagona kuziva zvinofanirwa kuitika munyika. Dambudziko guru ramakaita muZimbabwe nderokutsigira misangano. Kutsigira kwenye misangano handituki, mondiregerewo. Zvinoza zvoita magora, shiri dziya dzinonzi magora dziya, kukafa mhuka painongondoti yotanga kuora, kana isati yaora dzobva dzadosvika. Ndositaira nemaZimbabwe ariko mazuva ano. Kana kuti zvinoita nhunzi yaye pakaita chinhu chinonhuhwa zvikuru zvinonzi zigreen area zvikuru, anobva dzatosvika ipapo. Dambudziko iroro kana ndakaritarisa harisi kuda chikoro, ndongoda funga. Kana tikaenda kuchikoro, nyaya dzechikoro makavhiringwa futi nyangwe icho chikoro chenyu, munodzidzisiwa nezvekuchikoro history yokunzi hondo nyika yakatogwa nehondo yakatogwa neropa. Saka inofanirwa kuzikamwa kuti vakatora nyika ndivanani, vakagwa hondo ndivanani. Asi pane vanhu vanoshandisiwa ipapo pakuti vamwe vararame chete, vanongoshandisiwa chete ari mashoko okuti vanhu vakagwa hondo. Zviro kuti vanhu vakagwa hondo hazisi kushanda nenzira yaro yanofanirwa kushanda nayo. Mundinzwisise. Shoko rokuti rakagwa hondo kana zvainzi vakakosha, dai vanhu avo vana vavo vaidzidza chikoro kusvika kupi kwavanoda, asi vanoblokiwa. Pane vanhu vakawanda vane vana vabereki vakagwa hondo.
iye zvino vanongozungaira vanondorava nekuchera mumugwagwa. Chifo chiya chokuteya zvimbambaira murodhi chakadzoka. Indafunga kuti zvakaguma nehondo, noti zvaitigwa kuti masozha eRhodesia asakwanisa kusvika kunenge kuri kuruzevha kwanoti vanga vari vakafamba neshoko. Saka izvino vanoona kuti vakadzokazve nemwesta rekuchera mumigwagwa vachitonochera goridhe. Unongoona kuti pfungwa dzavanhu ivava dzinongoteerera vanhu pamwe chete ende hadzina ramangwana. Takazviita pahondo paya, taidimbura mafoni, tichipisa mabhiridhingi amakansells, tichiputsa zvinhu zvese zvese nerodhi, taiputsa mabhiriji, tichiisa malandmine mumabhiriji, tichiroka maroketi mabhiriji. Zvinongova ipapo futi pazvinongotendera kuti pfungwa dzedu chaidzo hadzina mbogara dzanaka. Ini ndiri mumwe munhu waitaura navamwe kuti guys, zvinhu zvatinoita hazvikodzeri. Ngatizive zvinhu izvi tiri kurwa hondo kuti tizoshandisa zvinhu izvi. Ngazvirege kuputsa zvanzi hayi mabhunu kana vakadero vanoramba vane advantage nokuti vanenge vachitaura namafoni mumakanseri munomu. Asi handizvo zvinowinisa munyika. Ukaenda kuSouth Africa, handambogara dhistura. South Africa vaigwa hondo yavo usiku vachiataka mabhases chete aiva namasoja. Asi muZimbabwe nokuti makagara musina vanhu vane pfungwa dzakanaka. Ini handifungi kuti mambotaura nepfungwa, handifungi, hamuna. Nokuti hondo yataigwa iya taita zvokuputsa zvinhu zvedu. Taifanirwa kuti takasiya zvakaita South Africa. Vanga vasingamboroyi dhorobha, vanga vasingamboti uri mudhorobha. Vasina nemabhiridhingi, vaziva mabhiridhingi ndeedu atichazoshandisa tapedza hondo yedu. But muZimbabwe ukatarisa soka, mavekigwanga kwaZimbabwe kumaruzevha kuya, tara dzakarongwa, madhama matara akanga akaihwa nzvimbo nenzvimbo, matombo etara akaihwa mumaruzevha naSmith, asi akapisiwa madhiramu aya. Matombo akazopedzisira otogwa oiswa makongireti kudzimba. Unguvona kuti hatina mbogara tarongeka maZimbabwe ende hatiti takarongeka. Kauchida kuona iko zvino tangofanira vatungamiriri vacho vana Mnangagwa unotora mari achiisa kuna Dubai. Isinotora nguva yedu chinovaka vana Botswana, tichivaka vana South Africa, tichivaka vana England, kwatitsvaga mafuro manyoro. Vambogwa kweno munhu. Sei vasingabudi kuzovaka misha yenyu? Dambudziko mungazvibvunza woga kuti chii chandiri kuita, chii chiri kuitika. Kusaziva kurimo muZimbabwe, upenzi hurimo mumaZimbabwe, udofo hurimo mumaZimbabwe, nokuti hasi kuzofa vakaziva zvavanofanirwa kuita. Iye zvino ukatarisa hondo inogwiwa muZimbabwe ndeyekugadzira nhaka. Hamuna hondo irimo munyika muya, inhaka inogadzirwa ndeyakwedzera nhoko kuti wese kunonzi kune hondo. Chero kutambura kunoita vanhu kuya vanotambudzwa nenyaya yekugadzira nhaka. Ndochokwadi chiripo, inhaka chete inogadzirwa ipapo kuti vana vangu vasare vachidya. Ndiko zani ndakashandirei. Kana vasara vachidya ndabva pachigaro, vana vangu vanosara vachidya pachigaro changu ipapo. Ndonguva yandakashandira izvo. Munhu wacho hagutsikani kuti zvandakaita ndikaisa mari apo ndonodai nayo ndidi, hapana. Nokuti mari dzacho dzavanoba vachiisa kunana Dubai, kunana America, havana shuwa yekudzitora. Nokuti zvo pakaihwa nyaya pakazopaya varungu vakaona zvadiro vabva vati no, taakuisa mutemo wemoney laundering. Munditeere zvakanaka, money laundering haina kusigwa vanhu vozvavo, yakasigwa iva vatungamiriri vanoba mari inoisa kunze kwenyika. Handiti vanozobudisa zvina bank account, bank statement dzongonoihwa uko dzobhengwa pane relationship yokuti tozviita sei tinogozwana poni pokudya uchigara padhuze neni tichidya tose. But pakupedzisira uchada kuziva kuti mari yaanoda kushandisa muAfrica, muAmerica, yaanoshanda nezvinhu zvayo kuSouth Africa yakafamba sei. Saka mavaka South Africa practically, maivaka theoretically, finance muri kuivaka. Saka muchabenefita yekuSouth Africa zvamuri kuivaka. Tombotaura South Africa iri padhuze dhuze apa. Nokuti America kwakaiswa mari nana Mugabe, asi mari dzacho dzotogwa idzodzo dzava nemutemo mutsva wavapo, hanzi kune nyaya yekuti money laundering. Ndoyakasigwa mari idzi, mutemo uyu munodzitora sei uye hamudzidzi kuona kuti apa tiri kuita mistake apa. Vakai nyika iine mari dzenyu,
tora mari yeuvakise munyika imomo ugadzirise zvinodiwa kugadzirwa muZimbabwe imomo kana kutora mari zvinovaka dzimwe nyika mumbuya monziko iye zvino hamuna kana ground level iye zvino hamuna kana mugwagwa asi munotora mari zvinovaka Dubai yakabudirira nezvakare boys girls fukai muhopedza mukai muhopedza ndati hapana hondo inonetsa hapana ukone kukanga kubva kunoitika asi dambudziko inhaka yokugadzirira vana shanda ubvewo mumwe vashanda abvewo muve neshanda kuya kuti tinoda kubudisa nyika izvo zvinodarikwa neBotswana yakanga iri pasi pakawina Zimbabwe nyika Zimbabwe iri kumudenga uko asi chara takaturunugwa sei kuturunura ungada ndoya munhu unoturura mapopo aya akanyanya kuibvisa unosema mapopo zina chinhu wotemowira pasi ndozvoita maZimbabwe kutungamiriri kuvanhu kumisha kuzvikoro chinongwa chisaira imwe chete kana mandibatisa zvakanaka muchadzidza zvamunoda dambudziko ndiro kuti navanhu vaya vanoudzwa kuti Facebook haisi nyaya haina kunaka musateerera Facebook maindigwa kumberi nokuti makapusisa muna kudzidza kunoudza kuti Facebook haisi chinhu unoona maindigwa kumberi zvakati zvakanyanyisa dai mamunandigwa kumberi nevanhu ivava vanokutungamirira vanokuudza zvekuita everyday asi kana kuendewa kunodliwa hamuchipo munotanga matumwa kuchimboinda mumbonoisa maroad block uko vosara vachigadzira kubika kupakura kudya iwe wanga uchibika asi pawabika hausipo pakudya zvode pakugwa nomumwe uri pedo iwe hausipo handitoona zvinoitika kana wabika upakure udye navo vachidya ukavona utanga kunzinda nombonotsvaga mbudzi chimbonotsvaga madhongi chikafu chaibva hapasina nyaya kunzwa vana nehama nevetimu yebhora kaidhana musi shame maZimbabwe shame